Tauya takabata update yerufu rwaDog Judah apo paari kuradzikwa zuva ranhasi kunzvimbo yaaigara kuHeadlands kunova uko kwaari kuradzikwa mureZimbabwe. So zuva ranhasi vakasiyana-siyana vanova masocialite nevakasiyana-siyana vanosanganisira aimubatsiridza assistant master anga ariko kurufu rwaDog Judah akataurawo mashoko ake maererano nekusangana kwaakaita naDog Judah. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu nemunharaunda makatikomberedza. Zuva ranhasi tikuya takabata mashoko tichikupai update nezvekurufu rwaDog Judah apo mushure mekunge zviri kuziviswa mushure mekunge stunt master Flex anova anobatsiridza vanhu vakasiyana-siyana munyika yeZimbabwe aenda kurufu kunoradzika Dog Judah apo paasvika akapawo spichi mukusangana kwaakaita naDog Judah ende achitenda zvakare achiti pavanhu vese vandinobatsira Dog Judah anga ari munhu anga ane rudo ane nguva yaakambomuigira huku akaigira stand master kuti ndokutendai nekundibatsira kwamakandiita ende zvinhu zviri kubata mwoyo ende zviri kurwadza mureZimbabwe zvinhu zvakaitika parufu rwaDog Judah apo stand master vozivisa vachiti pane video ravakaita last year razoonekwawo newellwisher ari diaspora anova akazivisawo kuna stand master achiti ndakaona video renyu relast year zvinova chiri chishuwo chaidiwa naDog Judah achiti imba yedu ikapera kuvakwa tinofanira kuzova tine mombe. So wellwisher uyo zvaziviswa nastand master kunzi atengera mhuri kwaDog Judah mombe 2 idzodzo. So stand master confirm that a well-wisher from Australia who was touched by Dog Judah's life abvisa mari ye2 mombe dzinova dzanzi navastand master ndadzitengwe mombe idzi sezvo changa chiri chishuwo chaDog Judah. So vazhinji vaenda kurufu rwaDog Judah vanosanganisira Jeannie Mbilight nevakasiyana-siyana vanga varipo parufu urwu vachienda kunochema mwana shaika uyu Dog Judah. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa ende toziva kuti kwaenda makambani akasiyana-siyana kwaenda ikoshuwa nyaradzo yaDonator Buzz ikoko kuti richange richitakura vanhu kubva muguta reHarare kusvika kuHeadlands uku and also Fidelity Funeral Insurance iriko ikoko ichibatsiridza vazhinji vachienda kunobatsiridza kuti akwanise kuradzikwa sezvo kwanga kumhuri nenyaya yekuti vabereki vanova vekwababa vaDog Judah vaiti ivo Dog Judah ndaaradzikwe kuold stand asi iye anga ataura kuti ada kuradzikwa panew stand, so ndo paakuzoradzikwa panew stand yake. So vanhu vazhinji vari kubudawo vachitaurawo mashoko vachitaurawo zvakasiyana-siyana, vamwe vachitenda vachiti ivo vari kusaluta mukoma stand, there is no one like him so far nekubatsira kwavari kuita. Vanhu vachiti aiwa stand master tinomira naye, you are a star pazvinhu zvese unoita zvinhu nechido nemwoyo nyangwe zvazvo zvakaoma sei, chinhu chese chavanoita anoita nemwoyo. Zvinova zviri zvinhu zvataiva tikabata, zvinhu zvekurwadza, zvinhu zvekudzimba mwoyo zvakanyanya nekuda kwerufu rwaDog Judah. mureZimbabwe ndidzo nhau dzatandikabata, ndidzo nhau dzatauya nadzo tichikupai maupdate. Ndiyo imwe mifananidzo yamuri kuona iripo pascreen yevanhu variko kufuneral yaDog Judah uyo ari kuziviswa kunzi ari kuradzikwa zuva ranhasi musi wa3 June 2026 kuma2 masikati. Ndidzo nhau dzatinadzo paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana. Tokutendai nekutsigira Harare Networks.